Paruma papa pane munhu wandiri kuda. Ane mukadzi akatiza manje so asi iye ane mabhebhi 12. Jesus. Mangani? Jesus. Ane mabhebhi 12 wandiri kuda papa ane mabhebhi 12. Kana aripo ngafugame so. Akazokorokodza so kana aripo. Zaro ngwana baba zaro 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 sorry katambire wakuru jimi no askana ko kazoji dai kuno Zinobamba sei munera ke mani makatemera mshongora ke makatemera mshongora ke muda murambo nebheti pana eti mangoromera bhena nokuraki sawa kuda kuwarorera apo zikutamba novana vavanhu nyaenda kusumudzira nzwa manje ndiye kuti ngaone waterwa nemhepo yengozi uyu murume uyu atana mhepo yengozi kuti paita musikadzi azvisungirira nezita rani rako asi mukadzi endaona izvi mukadzi ane pamiri Gracians in power dasojin aragai senda pride to complete ane 4 months pamiri pa akakudza kuti ndine pamiri pana 4 months umuziva umuziva chuwa atoripo mutauni muchinhu uyu arimo unokonene kunomutora mukadzi asi panzvimbo pane munhu iye azvisungirira asi achisungira chiti mukomana uyu andirwadzisa chaizvo iwe da kuti ushengete mwana wako wanza muchinda kana waona mukana iweweka mari yako ibva kuti mari yako iuye kwauri iwewe asi mari yako ikuenda kuvasikana vapi ivawo shuwa Haleluya. Amen. Uyu mukomana anofana kugadzirwa ambovha wamasiso muchana chete. Amen. Amen. Jera sera mukomana uyu angodzoka kana mu3 zvakana mu4 zviri nani. Aiwa mu0. Uya apa nyamuheresa kuti nyama. Wani akaenda. Ngangoheresa ayo wakasiya kudzoka Azuzero. Ndikangano emirimo. Ndikangano Wana kumira wakaimba. Akatu